So guys, tiri kudya mango. Taenda kunotemerwa mango namama. Rikanzi muroora wangu ambodya mango. Saka just chilling zvedu pano panze. Tidya mango, kune ka weather kangori bo, kune makore, akuna zuva. Una ndatorumwa nekana zuniri. Apa rabva rabhuruka nda kutorirova. Ndonzi loka. Ndichikonda chikanga mwene. Chonzi chinoruma. Chikazandruma. Chinoruma kahwani chotubva chatiza. Chobva chaenda. Ndada kuti chiruva, ndada kuti muchione manje chatoruma chikutorwadza. Tikaita senge nhunzi asi. So guys, thank you for your love and support. Now tiri kumusha, enjoying zvatiri kuona, kune green, and also ndichatora muroora wenyu ndomuendesa kwakasiyana siyana ndichimuratidza kunzvimbo dzataimbotambira tichita musikahwa. Kune kunonzi kumutserendende kwataisvedza mugomo tichese chanowira mu but now tichambodya zvimengo. Madyiro ari kuita aya ndevanhu vanodya pachirungu. Isusu takakura tichidya mango so. Oh my god. Or sometimes tinoipfanya tovhura apa totanga kumwa moto zvikayapera makanda achingoripo. So hey, chimbokata video timboenjoya zvedu mango dzedu.